body yemunhu iyi ikakwirira so paanenge akarara panenge pakaita kunge pakasilanda so musoro kwakakwirira, makumbo pakaita se kwakadzikira, but paanenge akaisa magadziko ake aya panenge paine paipi. Kagezesero katichaita apa ndokagezesero kanoitwa mukadzi futi, ndokagezesero kanoitwa murume. Ipapo hatibva takasiyana, patichasiyana isusu pakati pemurume nepakati pemukadzi tikusiyana paviri. Tikusiyana pangani? Paviri. Pekutanga patinosiyana ndepekuti mukadzi haagezeswe nemurume. Ruzi chera ikubika nini? Nava yakuti hatimasiku kuwakusa kuwaona kutuka kuti tukadonye malingo. Anditi kwete kuti tizondoshe kune vangu vakuti tikumanyira unogezesa maizaini apo maringo. Azvidiwe inini ndobva kumba kwedu shuwa muzosheru ashaya kudo rega ndozogezesa maringo haramu. Azvimwe izvozvo. Why? Because what is zvatinoita tichirarama panapa zvokuti ende chimwe chinhu chandinoda kuudza indiri ipapo, tinoda kuti tisajairire kuti vakadzi vatinokwanisa kuroora tongombonesana namaoko idzi zina. Ndabata iyo topiki ka haisi ndiyo topiki yedu yanhasi, but iri kulinga. Because Islam inotaura kuti inini handikwanise kubatana maoko nemukadzi washehe kana kuti nasisi vashehe nokuti ndinokwanisa kuvaroora, zviri haramu. Handizika likewise kana afawo zvakare kutobata futi that body is haramu, zviri haramu. Now munhu yewe tamuisa panapa. Ndochekutanga ndatiti zvinhu zviri patinosiyana ndizika, tinosiyana pakuti mukadzi agezeswe nemukadzi. Patinosiyana pechipiri ndepekuti kapfekedzero kanoitwa mukadzi nekapfekedzero kanoita murume zvakaita sei? Zvakasiyana. Zvakafanana, but pavakadzi pane machira akawanda, anenge ari 5. Handiti pamurume panenge paine makani matatu. Saka ndo zvinhu 2 zvinosiyana, but kugezesa kwakafanana, chinoitika zvakafanana. So now munhu uyu auya panapa, shelu dzumu vachauya kuzondibatsira panapa. Auya panapa chekutanga, munhu akafa taakuda kumugezesa isusu, tinomubvisa nguo dzake. Dai kwanga kuri kuHarare kana kuti pano mamunogezesera uko chiri pamusoro. Handiti zvachiri pamusoro chinhu icho chiye. Ndanga ndichishuvira kuti dai tanga tine dzimwe hama dzedu manani muslims varipo tademonstrata this as well. Why? Ndizvo zvimwe zvinoita kuti tidzi tivaroi maraini, nemhaka yekuti tiri kutadza kuzvitsanangudza kuvanhu vatiri kugarisana navo mumaraini. Now muchaona kuti body yemunhu iyi ikakwirira so paanenge akarara panenge pakaita kunge pakasilanda so musoro kwakakwirira, makumbo pakaita se kwakadzikira, but paanenge akaisa magadziko ake aya panenge paine paipi kana kuti rinonzi an opening. Opening iyo ndeyei? Opening iri kualawa mvura nezvimwe zvose kuti zvipinde mudrainage zviende kudrainage system, sewage system, itoenda ikoko. Handiti? That's number 1. Ende dzidzai, svikai palevel rokuti mukapinda nemvura musabude nadzo mvura imomo. Zvirimo mungazviite sei? Ngazviperere imomo. That's number 1. Number 2, pane vanhu vatanogezesa munhu ari kufa. Ndiri kukukurudzirai kuti tutawabiye. Ngatiitei udhu pachedu. Tangai kuita udhu chaicho. Bozi ibada kugezesa munhu akafa, itori ibada kwauriwo urugezesa. Ukaita udhu wabva ipapo wakuya maakubvisa munhu mazi hembe dzese. Handikuona kuti inini panapa ndakaita sei munhurume kaunga ndogezesa. Handiti handifani kutoona kuti zvakaita sei. Bata utsvaga kuti zvinhu zviri kufamba sei panapa, musumudza chero zvimwe yatibatsirane panapa kuti sumudza makumbo tichana mbichana. Handiti tiri kusumudza mbichana, tiri kubvisa itisaudzira tiri kubvisa
shauza kuti bani anditi unobva kufana kutombooneka kana kuti makumbo ake cheche kuti akaita sei hatifani kutomboaona right rabviso handiri muri kuona itira usiku kana ari mukadzi isiketi kana kuti dress handitika touya kuno tobatsirana futi maoko isusu tikugezesa ngatenge kukonzeresa kuda kutarisa kuti munhu uyu angakaita sei angaite mavanga akaita sei kwete hazvitendero izvozvo kubvisa isheti yatikubvisa handitika iyo sheti kana kuti mukadzi takuita sei taurasa handitika now munhu wedu uyu murume handitika kana ari murume tiri varume isusu tikumugezesa tinokwanisa kuita so even chest yake ikauya panze so hazvina problem but kuzasi kwake uku kwakatikoshera handiti kana ari mukadzi zvakare same ndimi muri kumugezesa bozi mese muri vakadzi you can do the same thing but I prefer inini as an individual I prefer kuti musatombofi makavhura musoro kanachi gezesai makavhara kudai why because there are few things pamuri kutoona panapa ndinogona kunge pamberi pangu apa ndine zvimwe zvinhu zvamusiri kuona zvokuti ndakararama upenyu hwangu wese musingakwanisi kuzviona ndiri kunyerwa pamwe ndine mavanga pamwe baba vangu vairoya vakanichemberera nyora munenge makuziva kuti sheko goroye pamwe pacho ndinenge ndine mabody disabilities andinenge ndiinawo inini ende vanhu vakawandisa tine system yekuti patinobuda muimba iyoiye yokugezesera vanhu tinouya tichidza vanhu zvandaona uku ivi urume ndozvangari pakurarama kwake wese nemambuya ava ndozvaka zvakamira so it's not allowed in Islam. Because of that, don't ever remove this chira kubva kumusoro kusvika kumakumbo. Why? You can do it, but inini ndiri kuti kana kuti patinodzidzisa I always tell people ndikuita ndichidigresa mbichana inini semunhu akadzidza Islam pane time dzokuti ukauya kwandiri she waonokuziva Shafi yati mashe anga ekudhara vakasoma kana kuti vakaprefer madhambi eShafi musi weJuma she will agree with me mukawanikwa 2 varume muno kuwanikwa 5 vakadzi apa ito Juma panoitwa go 3 weeks ago ndakafonerwa ne1 guy ari kushangana Sheikh Matoto inini ndiri kushangana zvandiri kushangana ndasvika pamazi munhu ndo ku South Africa ashanyawo kuarea kwake iye ndiye 1 wechi 2 mumwe brother vangu uyawo zvawo kujuma kuvakadzi kwanga kuine 3 vakadzi zvikanzishe ndauya ndiri 1 uko kune 3 vakadzi pajuma vanhu ava kutoronda dzimwe nguva vatomboite Juma saka ndoita sei ndoita dhuhuri here kana ndoita Juma ndakaudza ndikachiita Juma ndakatarisa kusaidi tandaro chinja tichaita uchatanga nekuright pandiri kuno wotora njira iyi riri basi iro resheti iroro muriudza muri daiso chese chaunotanga nacho panyaya dzekuita izvi tangira ine right zvokunzwisika kwese pamunoita tanga ine right and this one muriudza futi ngoma ndiyo saka muchiona tikajira kekaka because isheti kayanditika muchiona ngekadiki stereka handitika but kudiki wako hauna basa stereka handitika because isheti rakafa panapa handitika tisazoise mapleni because wakadzitokuziva zvinoda kuti zvinhu zvacho zvinyatofamba zvakanaka handiti mobva mabva ipapo muchatora machira kana mabhona ndaaronga ari 3 basi ndaisa rihombe basi ndikaisa rihombe rimwe kuti muchenda pamusoro ndikaisa futi rimwe racho rakaita diki neoda yavo handitika motora iri riri panamba 2 iri mouya futi muri daiso saka inini muchaona kuti machira iri aya zvinenge zvaakuita zvichishepa zviri kuoneka right chii chiri kushepa ndezvekuti jira rei inini rakabva almost half motora rino riri kuleft mouya naro jimi kuno kumakumbo unatofingira zvinhu pasi zvinozvisika then muchaona again motora futi the third one muunza kumusoro kuno
muisa panapa ndochati kuda ichi ndochazochida isu handiti ndobata this tambo yangu iyi ndosunga again bhodhi yedu tadaiso chii chiri kuitika bhodhi yedu iyi iri kundiratidza nawo kuti yava redi isusu manje tapedza kugezesa kuti machiyamina anenge atiza andina mbokudza ipepa masheya anenge atiza kuitedzeza isusu mamucharatendi tinenge tichimhanya-mhanya nditi cherucho vanondirwadza vanhu ava vanotishora semashega but paunofa unotitsvaka masadaka unotitsvaka tirespektei manimi mari dzeni mufanira kutipa maalawenzi every month kuti masheya kuitira kuti kana mafa toshanda nesimba nditi muchiri vapenyu so mutimobilize kuti ndizosheya ndii saka tofanira kutangira vasheya vatumira unotumira iwo sheya ukapiwa mari yako ushatumira tinobva taita sei tinobva tauya vakuda kuita body viewing yavo tinouya isusu tovhura jira iri kumusoro handiti tavhura jira iri tinongokupendelura machira kudai so zese kungovhura kwadai so sekutora pana kuita peme musoro wakatisafika pamadivi pakaitika accident hapana musoro but dai wanga uripo vanhu vanenge vachiona kuti musoro uri panapa saka munenge munobva magadzirawo bhodhi yenyu ndisachewe yokuti vanhu venyu vanouyawo vachipinda vachiona vanochema vochema vachienda kwavanenge vachienda. I don't encourage you to cry. The best gift which a believer can get panyika panapa is death. Chipo chekuti mutendi wechokwadi anofanirwa kuwana panyika pano kufa. Ndosaka muchiona pabedu pechikristu vanotaura kuti wafa wanaka, wafa wazorora. Hauzorore kana wanga uchiroya, hauzorore kana wanga uri mbavha, hauzorore kana wanga uri hayiwe robani, hauzorore kana wanga uchita mabasa akashata. Unozorora bedzi kana wanga uri munhu aita zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Why? Because man mata faqad qama qiyamuhu. Munhu kana afa qiyama yake ndio painenge yatanga ipa. Saka nawo chichi chinombonzi qiyama. Qiyama kutongwa na Allah subhanahu wa ta'ala zvichienderana nemabasa ako panapa. Now mapedza imimi kuita body viewing yenyu. Tichauya again isusu kazhinji basa rinosiyirwa masawira. Isusu nokungwarisawo semashure tobva tatorera masawira basa. Tobva tauya tosunga zvedu. Soro wedu uyu tasunga. Body yedu yasara yakadai so. Now unogona kuzvibvunza kuti why isusu sevanhu tiri kuda kuti isusu bhodhi yedu iende nemachira ewhite. Ngatiti ndafira kubhinga ini. Kubhinga I went kukariba. Andisani ndakambosvika kubhinga. But kuti uende kubhinga nekukariba unodarika nemuledi kariba mimi uri mubhodhi uchienda. Ukaenda nekunoku kumaguje kunoku it's a long distance road yacho yakashata. But ndiri kuti kudini? Nganditi ndafira inini kusina mamuslims. Vanhu vavaye vanongoziva kuti mamuslims anoputirwa machira. Hakuna machira ewhite. Kune maketeni akaita kunge aya. But ndo aripo iya. Inini Ahmad Matutu ndinokubvumira kuti muputire munhu machira kunge aya. I will never allow you kuti muise munhu yemusutu. I will never allow you kuti muise munhu yemuhembe yakanaka. But muputire nyambe nemachira egreen. It's still okay. But if you never leave it's right. Andini machiona chauya kachinhu chanditi inini I prefer next time ndiitire madhuwa ndikuunzire chikeria chakaita kunge ichi chinorema because uchaona kuti vanhu vasatanga kutakura vanofanira kutanga kubikirwa sadza pamanini kuti munhu wacho akasimba munhu wacho vanhu vacho vakutakura ndiri inini nashelu chu tisitenge tichitakura chini zvinenge zvisiri right munovhura ichi. Why ndataura inini nyaya dzealuminium. Aluminium yakasimba plus light. Anditi number 1. Number 2, taigona kuside kweso kunogona kwakatovhurika kuside kweso. Why? Because kazhinji munhu kana afa like this anorema. Mukunzwisisa but kungoti uyo hake haana musoro haana chii chichamutakura na chii plus anga akaonda tinomusimudza
handizvo zvakanaka mumuisa munhu. Right. Saka ichi basa racho nderei? Pasi apo tinenge takaisa ino gumbeza. Gumbeza tiri kuriisirei? Ndamboudza pekutanga kuti munhu you are sacred. Uri mupenyu kana kuti wafa. Tichavhara panapa. Tabvara panapa, vanhu vekubhindura vana kumirira ipapo. Vakatoisa kilo. Make sure kuti munhu anogona kudzoka. Kana apinda umu, orega kudzoka. But nevertheless, akana basa. Muchaona kuti again, tine jira redu rakanaka. Right. Unobva maita so. Unobukwana vanhu vakati vomura vakugaona makala ngako ngati. Right. Inini inshallah, I'm going to donate Jirai, Raganaka. And I'm going to tap in a Muarari, Gandhi Chag, as soon as possible. Right. And Itiga, to know what I said is now, Pampa know it, you know, the Tanambuze, could you say it a Shandisa, she mentioned it each, she carried a cherry. Umurima tunobva isusu mune vanhu vari kurarama upenyu hwakasiyana siyana. Pane vanhu vari kutambura, pane vanhu vane vana vasiri kuenda kuchikoro, pane vanhu vasitombonina kana hembe dzekupfeka, vamwe vasara ipapo havana kana bhutsu, havana kana chii. Mukatora makofini aripo panguva yatiri kurarama iyi. How much is a minimum coffin? $300. It's a cheap boat. But mimi vana venyu mimi vanga kutengerere 300 kana vada kutengerere 300. Vanogona kutangira kuma 1.5 zvichienda mberi. Why? Because tineka hunhu yekuti munhu kana afa tada kumuita kuona. Ndoshamisika muHarare. Munhu anofira kumabvuku kune makuva, wobva ikoko ndofunga meno masasa mune makuva, wobva ikoko munhu anoviga munhu kuwane news. But guva rekuwane news imari $1,500. Rekumabvuku imari $120. Zvikuru kuti kuWarren Hills watenga makuva anokwanisa kuita most probably 12. Usara change futi. Coffin imari kuona kuti unovikirwa kuti kuWarren Hills zviswa coffin. Ma 1 something. Zvikuru kuti kungoisa coffin nekumuisa muguva macho, it's costing approximately $3,000. Munotenga ka Honda Fit wallahi mungatanga kuita mshika vana vakataka kurarama. Why? When what am I saying? Islam haikurudzire kuwesta, and when a person is dead, how can you say you want to honor munhu afa when you did not honor that particular person ari in pain? Vabereki venyu vachengetei vachiri vapenyu. Vana venyu honor them vachiri vapenyu. Hakuna chinhu chinonzi honor kana munhu afa. Hakuna chinhu chinonzi last respect kune munhu wanga usingateereri mukurarama kwako. Vabereki vangu, hama dzangu dziri papa, mese vechidiki kunge inini, tine rombo rakanaka kana tichitori nevabereki varipo. Vamwe vatu titori nerombo rakanaka kana baba vedu vakafa bhozi hatisisina pabhedheni. Bhozi tinotora basa iri sebhedheni mukati mekurarama kwedu. Vamwe vanhu hatikwanisi kutora kurarama. Wallahi, we need to be good every time and then. Ichi chaitika. Vamwewo tine ka system yekuda kutaura maspeech. Vamwewo tine ka system yekuti tinoda kuita zvakati. Zvese izvozvo hazvina kuipa. Hazvina kuita sei? Nemhaka yei? Because vakadzi pavanosangana vanoitwa mumweni makuru. Kana pafiwa kudai so, you need to think. And wallahi, you know, pandiri kutaura ipapo. Wallahi ndinoti muzive kuti zvibvunzei each one of you kuti who is going to die. Zvandiri kudemonstrate kuti ndiani achazouya in reality next. Unoziva couple of times ndine time yekuti ndakarara kana ndakagara. Most of the times ndinochita ndiri ndinombozvibvunza ndinoona vision yandinoona ine ndeyekuti kuvarira kuti ini ndakatakurwa muchijanaza, vanhu vari kunditsikisa ndichienda imomo. Kuona ndiri kuisha zvimiti zvezvo. Ndambokuudzai kuti munhu akafa anoona nditi but haakwanisi kuzviexpress. Munhu akafa anonzwa but haakwanisi kuzviningirikira. Imagine ndiri kuona zvese izvi ndiri kuiswa shino rangu vakuisa zvimapuranga zvezvi. Vapedza zvimapuranga ino vanondiita make sure kutora futi mvura nematope
tunama kuti ngakujapo vachinama kutonama chaipo vapedza kunama ikokuye pati inondirwadza inogara yakandibata it's time inotanga kuiswa dhaka richiiswa ndiri kuti of late I've been seeing that vision ndane nguva ndichikutira kuimagina that kuti situation yangu inenge yakamira sei izvezvi ndikabuda panze apo handitodi kuti gumbo rangu riende dust handitodi kuti hembe dzangu dzinge dzinoningirikira munakandira matope inini so ndogona kutovaona naye zvipagere ndogona kutourayana naye but wallahi the sad reality ndeyekuti each one of us nemari yauinayo nembiri yauinayo nemaconnections auinawo nekuzvikudza kwaunoita kurarama kwaunorarama ikoko there is a time yauchangonofushirwa nemadhasha varume vachatakura janaza redu she vataima vachatakura janaza redu vachaendesa pamberi pevanhu richauya janaza ticharisa panze handiti ndozvatinenge tichiita